Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHatsirari 263 pano patichange tichikupfapfaidzirai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvisinei uchiri munyowan, make sure to subscribe utena on the notification bell. Muri yeZimbabwe first update yandinayo update iyo yaSonia Sonja aimbova mukadzi waSewikne Uchivhayo, ex-wife yaSewikne Uchivhayo, apo paari kutaura achiti inini handife ndakadzokera kuna Sewikne Uchivhayo nekuda kwezvikonzero zvakati. Akusei mjona video yapedza kuona video zvazvorofika comment section ndatone video. Do you want me to post some screenshots? Do you want me to post some ghost pictures? Do you want me to post some things about what you were doing in the marriage? Do you want me to tell you about, do you want me to go on about your mom? Do you want me to go on about your sisters? I've been nothing but respectful to you. And now you want to be like, oh, she's online talking about this, going crazy. You know what it is, guys? Wicknell till this day cannot believe that I dumped him publicly. He was begging for months to be like, just publicly apologize and then we can go back together. I'm not interested in you. And I've said that enough times. And you're in shock. You're shocked that Sonia actually means it. You're in shock that Sonia could actually genuinely be happy for me to move on. You're in shock. That's why you're like, no, I need to get married before Sonia gets married. And no, I need to do this before Sonia does anything. You are nuts. Huh? You are absolutely nuts. Why were you asking who did Sonia get flowers and money from Valentine's Day? Huh? Who was Sonia sitting next to in La Parada? What's going on with you? What is actually going on? Don't talk about my friends. Next update iyo yasekuru vane mukurumbira muno munyika yedu yeZimbabwe. Avo vari kubatsira vazukuru vakawanda. Dakusei ndichiona video ravo interview yandavaita. Wapedza kuona interview zvazvinofika comment section insaHatsirari ndafunga kusiyai. Mashafu. Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatsirari 263. Pano tinokuzivisai zvirongwa zvakasiyana zvezvinhu zviri kuitika munyika ino yeZimbabwe, apo patinofambira vanhu vanobatsira zvechokwadi muno munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi makazvitarisa ndine vanoremekedzwa. Sekuru makadii? Ndinosimba muzukuru wangu, makadii muzukuru? Ndiripo. Ndinokumbura mukwazise mhuri yeZimbabwe muvazivisa zita. Aiwa, pakanaka muzukuru. Aiwa, ndinokukwazisai mhuri yese yeZimbabwe yenyika ino kumatimana kwamuri kwese ikoko nevari kunyika dzese dzakatikomberedza. Aiwa, ndinoti makadii vazukuru vangu ndiri sekuru Dzakwana. Alright. Muri yeZimbabwe nhasi tiri kukurukura nasekuru Dzakwana. Tisati tienda kure, kune vaya vanozoti Hatirari hauna kutipa nhamba sei. Nhamba dzasekuru Dzakwana ndo dziri kubuda pazasi apo pavidhiyo. Pane vamwe vaya pane dzimwe nyaya dzatinokurukura pavidhiyo, koita dzimwe dzatinosiya. Gara kwavatanga kana kuvafonera vanobatika panhamba ipapo. Sekuru Dzakwana, makationa tauya kudai so Ndizvo tine vazukuru vakati endai kuna sekuru Dzakwana timbonzwawo kuti vanobatsira sei. Tanzwa nekubirwa nevamwe vanozviti vanobatsira. Sekuru Dzakwana, muchitanga kushandira vanhu zvakatanga sei? Zvakanaka. Ndisati ndasvika ikoko muzukuru, inini ndiri chiremba wechivanhu. Alright. Anofembera pachivanhu chedu pamudzimu. Nokubatsira matambudziko akasiyana-siyana. Ndo mabatsira andinoita. Alright. Tiri ipapo pane vazukuru vanoti sekuru Dzakwana vane nguva yakareba sei vachibatsira? Ndava nepakore muzukuru, kwatava kuchembera kunoku kwandaita uku. Ndakambenge ndichitofamba nzvimbo dzakasiyana-siyana. Asi nokufamba kwemazuva iko zvino zvindapadare, ndakushanda ndapadare. Alright. Zvakatanga sei izvo zvekubatsira? Kubatsira kuti zvosvika pamatare kuzofamba nematare kubatsirai. Iri ndakatanga kubva pakuberekwa kwangu. Zvinhu zvakangouya sezvinhu zvepasi. Zvakauya ndiri mudiki, ndiri pwere. Ndichitosvika panguva yekutoti vabereki vaitosvika pakutotora shamhu. Kana pachinge pamusha paita zvinhu zvanenge zvisina kutsarukanwa kuti paita kana kuti varoyi vanenge vauya pamusha, vabereki vaitosvika pakutora shamhu kutorova usiku nokuti vanenge vaswera vari basa vachishanda zuva rese. Ivo manheru mauro kwadoka vakuda kuzorora. Inini mai ndo pana ndingazorori. Ndiri mudoko, ndiri pweresa izvozvo.
ndaimuka ndichigara kunyange pakaitika chiitiko chinenge chaitika kana kuti varoyi vakanzi pasvika vana chakaipa pamusha. Saka nokuzofamba kwenguva vakazopedzisira vakuziva nokufamba vamwe vaberekiwo voziva vabereki vaenda kuzvitendero zvakasiyana siyana vaizonzwawo zvavaitsanangurwa ikoko vaifamba kuti aiwa pane zviripo pamwana uyu. Kubvawo ipapo aiwa ndo patakazoitiwawo chivanhu kuzosvikira ndakuzofamba namatare andakufamba nawo pane zvino. Sekuru, tine vazukuru vari kuchema kunzoko nenyaya dzemamaini. Titange kubata nyaya iyoyo, ndo vazukuru vanga vachinetsa kuinbox vachiti hatirari mumakomba umu hatisi kuwana mari, vanobatsirika sei? Aiwa vazukuru vakadaro vanobatsirwa pano nokuti ipo pano kusvika kwamaita pano aiwaka ndotori vamwe vazukuru vakatouya bva pano vakatouya nemotikari BMW kuzotenda ndavagadzirisira makomba kwavo kumakomba avo avakanga vachichera vakawana zvavakawana vakatodzoka pano zvokunoti kana vanoziziva anofuka handisi munhu wekutanga kuzikanwa vanoziva kuti aiwa kuna sekuru dzakwana. Aiwa izvozvo izvo tinogadzira zvicherwa zvepasi pfuma yepasi tinogadzira nokuti chivanhu chinenge chidiwa kuteedzerwa. Nokuti pfuma yepasi ndeyechivanhu haingonzi nhasi ndangomuka pawangofungira kungomuka nhasi mumagumbezi kana kuti navadzimai vako ngoti nhasi ndamufunga kuti ndakuenda kunochera pfuma yepasi. Aiwa hapana chaurikuda nacho. Tiri ipapo sekuru dzakwana, pane vanhu vane matambudziko akawanda kunzoko. Imimi amunoti apapa ndiri nyanzvi, ndinodaidzwa ndichimhanya, akamira sei amunazogona? Iroro zvakangofana neipapo panyaya dzekare dzezvicherwa zvepasi izvi. Aiwa izvozvo izvo handiiti zvekutamba. Izvozvo izvo ndinogadzirisa zvokuti ungada kugadzirirwa ungava uri mumatare kana kugadzirirwawo panzvimbo yako kana pagumba rako ronge uchishanda iroro. Aiwa ndinosvika ndakasungunuka kutofamba kusumuka kusvika panzvimbo ipapo ndogadzirisa zvakare nevaya vanoita zvekutora vakadzi vevanhu. Aiwa hainati zvekutamba. Ndine shamhu yandinayo nyoro, handirovi neshamhu yakaoma, ndorova neshamhu nyoro chaiyo vanhu vakafanana nevavo nokuti havasi vanhu vakanaka. Vanhu vanenge vachiputsa misha yevamwe vanhu vachikonzeresa kutambudzika kwedzimwe mhuri iko zvino zvimukazvitarisa kana nherera dzawanda nekuda kwenhamo dzakafanana nevanhu vanenge vachiparadza misha yevamwe vanhu. Saka izvozvo saka handiti zvinhu zvokutamba. Ndinotogadzira, ndine makwenzi andinawo andinogadzira nawo zvokuti ndinototumira kana tsoko kana bveni zvichiendera nemunhu zvaanenge ada kuti tumire asekuru munhu asangane nazvo, munhu adzoke timuzive timuone. Ndinozvibudisa pachena izvozvo, handiti zvokutamba. Tiri panyaya iyoyo, pane nyaya inonzi go back to sender yekuti muzukuru aroyiwa arida kuti zvidzokere kune uyo aroya kana kuti afi. Munokwanisa kuuraya here sekuru? Aiwa kudzorera inini handiurayi. Munhu anourayiwa nezvinhu zvake. Ndinongogadzira chete kuti munhu adzokerwe nezvinhu zvaanenge akaitira munhu. Zvimudzokere chete iyi nokuti hanzi muchero wegomba anofanirwa kuwira mariri. Anenge achera gomba ndiye anowira mariri. Zvinodzokera kwaari, zvinomumukira. Tine vazukuru vari kuona vhidhiyo, vamwe vachona vanondibata vachiti hatirari toda n'anga inorombesa. Sekuru, munorombesa here? Kurombesa kuriko kwagara kuriko. Asi kune kumwe urombawo kumwe kunogona kunge kuine ropa mukati. Asi hatikurudziri vese vazukuru vese vakateerera panguva ino pandiri kutaura tsanangura inirisa teteguru wavo sasekuru wavo dzakwana. Handikurudziri kuti vaite zvinhu zveropa nokuti mangwana zvinenge zvava nedambudziko mukati memisha. Saka tinokurudzira zvinhu zvinenge zvisina ropa nekuti zvisina ropa kana ingava pfuma chaiyo isina ropa, aiwa unoidza wakafarika wakasungunuka nemhuri dzako. Pakaitawo dambudziko aiwa kaunenge wakasungunuka kubatsirawo mumhuri. Sekuru, pane vazukuru vedu nhasi mhuri yeZimbabwe tichanyanyobvunza matambudziko ari kuwira vanhu mukurarama. Sekuru, tine vazukuru vekuti ivo vanoti ndashanda asi hapana chandiri kuwana, ndiri kushanda mari yangu haitenge chinhu chisvinu chandinobata nemaoko inongopera 2 minutes vasingade kuromba. Ivo vanobatsirika sisi. Aiwa chatinokurudzira manje vazukuru, tinokurudzira kuti vazukuru ngavauye kumatare.
vauye vapinde mumatare vabatsirwe. Kunyange asingakwanisi ari kwaari koko anogona kupinda mumatare. Kunyange nevideo call pavideo call anotopinda mumatare. Nokuti chinhu chinotungamira mumatare idzimo rokwake. Pakangozikamwa dzimo rokwake chete aiwa matare ake akutofamba. Akutotsanangurirwa, akutorongerwa zvese zvinomutambudza, zvinomunetsa nezvinenge zvichiitikamo. Zvese zvinokwanisa kurongwa, zvese zvinhu zvichifamba zvakanaka. Sekuru tine vazukuru vasiri kuziva kuti chii ichocho chinombonzi matare. Vazhinji vacho vanotovhunduka kuti ko matare achona chii? Chinonzi matare kufembera pachivanhu. Munhu ari pamudzimu. Kufembera kuziva zvinotambudza munhu pakurarama kwake paupenyu hwake. Nokuti zvinotambudza pakurarama kweupenyu kana zvinokonzeresa zvese izvi zvimatambudziko zvakasiyana-siyana. Zviri pakasiyana-siyana. Zvinokonzeresa majambo munyama zviri pakasiyana-siyana. Zvimwe zvacho zvinokonzerwa nengozi dzinenge dzakaparwa, zvimwe zvinokonzerwa neuroyi hwemumisha, zvimwe zvinokonzerwa neurombwa. Zvese zvinhu ndosaka tichikurudzira kuti aiwa tangai mapinda mumatare. Mumatare ndo munobva zvese kubatsirwa kwako kwese. Zvinhu zvako zvotambanuka uchibatsirwa kunyange nemishonga kana kuti makwenzi anenge akushandiswa manje paane ruzivo kuziva kuti tinofanira kushandisa gwenzi rerudzi rwemandei. Ipapo sekuruda kuti munatsopajekesa. Inini semuzukuru ndauya mudare. Ndinozozitaura nyaya yako here yakuisa mudare iri kukunetsa kana kuti imimi ndimunonditaurira? Mudare mangu muzukuru, kana munhu achinge auya haana nguva yekubvunza kuti ini ndauya pano kana kubvunzwa kuti wafambireka kuti sezvinoita dzimwe nganga dzandinombonzwa. Iwe chete chako kupinda mumatare, wogara mumatare, wochiudzwa dupo rako kana kuti mutupu wako kuti titambire ngana ningi. Zvino aiwaka iwe kufamba kwawaita chakuudza pano kana chakufambisa iwe kuti usvike pano idambudziko rakati. Ndo mafambisira tira matare pano. Mudare mangu. Tine vazukuru vakaita sevari kuUK, kuChina, vari kuda kutobvunzwa kuti ndokwanisa here kupinda mumatare ndiri paWhatsApp. Aiwa, isusu kana handishandi kana ndiri padzimu, inini handitomboshandisi foni kana kuti toti nhare kana kuti chivhitivhiti. Zvivhitivhiti zviya zvinotoshandiswa nevazukuru, ndo vanodaira mafoni, nhare dzevazukuru vanenge vachiridza vari kwavari ikoko. Ndo vanodaira. Saka ndichinge ndakutoshanda kunyange munhu asi ariko kwaari ikoko, aiwa anobatsirwa. Kana kuti anokwanisa kupinda matare ari kwaari ikoko kunze kwenyika ikoko. Zvese anotsanangurwa, zvese anorongerwa, zvese zvinenge zvichimunetsa zvinomutambudza ipapo pavideo call ipapo. Inenge ichishandiswa nemuzukuru. Vazukuru ndinofunga manzwa, vazukuru vasekuru ndinofunga manzwa zvakawanda. Sekuru chandakukumbira kana pane chimwe chinhu chasina kutaura chamurida kutaura kuvazukuru venyu munokwanisa kutaura. Ichokwadi muzukuru. Aiwa, tinotenda, tinongokurudzira kuti vazukuru regai kurera matambudziko, kuramba muchingotambudzika kana kungoramba muchingotenderera, nokuti izvozvi vamwe vatoneta kufamba, vamwe vanotaiwa takarudza pfuma dzedu dzakawanda hapana chinobuda, vamwe aiwaka musaenzanisa nguvo nedzatarubva. Aiwaka pano ndo pamuzinda, ndo patsimbi vazukuru makasunguruka kuita zvese vanokwanisa kusvika. Svikai vazukuru kumatare mubatsirwe, kunyange muri ikoko. Aiwa, munobatsirika vazukuru, makasunguruka. Ndakasunguruka tendekuru veyu. Sekuru, tine imwe question yatanga tasiya yandoda kubvunza. Pane vazukuru vanetswa nembereko, vane 10 years, vamwe 19 years, hadzisi kubata mbereko, kwoita vaya vane mbereko dzinotobva. Hapana chinonetsa pano muzukuru, zvese hapana chisipo muzukuru, chete kungoti apa wasvikirawo takuona tigere muno tikurukure tiri muno. Hauna kuzokwanisa kusvikawo mumadare mangu muzukuru. Aiwaka matambudziko atiri kubatsira pana pakawanda, izvo zvidiki zvidiki, nokuti asi zvinhu zvakafanana nezvozvo zvinokonzerwa nezvakasiyana-siyana. Vamwe vane masari, vamwe chivanhu. Saka ndosaka tikurudzira kuti aiwaka unofanira kutanga wapinda mumatare kuti ugokwanisa kuva nemabatsirika kwaunoita.
Alright. Mubvunzo wangu wekugumisira sekuru sori nekunyanyonetsa. Tine vamwe vazukuru vari kuti inini ndinoda kuitawo chipo sechenyu sekuru. Vanenge vachida kunobatsira kwavari kubatsirira. Ivavo munokwanisa here kuvabatsira nematare akadaro? Aiwa, tinobatsira muzukuru. Kunyange vanoita zvechitendero vaya, vakawanda vanotosvikawo, vanotouya kumatare vachipinda kumatare vachibatsirwa. Vamwe vanoti aiwa todawo kuti tisimbiswe pachiprofita. Vanouya vanhu vakawanda vari kuuya vachibatsirwa. Vamwe vanoti aiwa hapana pagungano pedu patinonamatira todawo chaunga. Zvese izvozvo tinogadzirisa. Kunyange kana zvemishando chachazo, kana kushanda munhu anogona kushanda haasi kusumudzirwa pamishando yake. Aiwa, zvese izvozvo hapana kana dambudziko. Tinogadzira izvozvo zvokuti aiwa andozoona atopa pamusoro. Muri yeZimbabwe tinotenda nenguva yamatipa. Kana mune umwe mubvunzo isai mucomment section. Tinovafambira sekuru sekutaura wanamboita tichitanga chirongwa chedu. Namba dzasekuru dzakwana do dziri pavidhiyo dziri pazasi apo. Kana pane zvimwe zvangasiya unokwanisa kubata sekuru dzakwana, ndidzo dzega namba dzavo dziri pavidhiyo panapa. Ndinotenda.